Mukomana anonzi Bombshell Geza anozikanwa kuti panguva ino ari kutsvaka mawhereabouts ake newcommunity zita raPeopolice. Oya achidonedza chimwe chibombshell chataona kuti aiwa oya achiudza vakomana veBelgium, vakomana ve2030 achiti musatamba aiwa nesimba revanhu, don't play with the power of the people. Anoya achivaudza kuti aiwa isu tasvika, we have arrived. Sanapinda mashoko anobuda nyorwa panapa ationa kuti aiwa Geza panguva ino atokonzeresa. Remember subscribe or like or turn the bell icon. Tipinda pahendo pana veZim-I vanobuditsa aiwa zvavo akatibatira muzana nhasi kubuda nyora chiti Blessed Geza makes it clear we have arrived. Usatambe nesimba revanhu. Don't play with the power of the people. The feature message is packed in this snippet compiled by Simba Chikanza, who writes, 1. My roles, like in the making of the Good Mafia documentary, is to listen to sources, understand their cause, their language, and interpret their song. This is how Geza's story is quickly told. Ndo message iri yachidhilivhwa naGeza achiti aiwa tinosvika apa, musatamba nesimba revanhu. Mashoko ari kuyachiudza panapa vakomana ve2030, vakomana vane mutungamiri wenyika Masodanzo Mnangagwa achiti aiwa musatamba nesimba ravanhu, tiri kusvika, tiri kukuona kwatiri kuenda ende takutosvika. Embotiudzai mafungiro enyu nekudi pamusoro pechitiko ichi. Pinda kumesection medu, subscribe or like, turn on the bell icon.